Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Handicada Murume. Handicada Murume. Handicada Murume. Baba Dzandikurira Handichada Pamurume Shanje. Inini ndinoti havandibe. Pamusoro Shanje. Chekutanga ndechekuti baba vandine 11 years navo ndaita ndichidimbudzira dimbudzira. Tiri vakadzi 5. Inini ndiri mukadzi wavo wechi2. Kugarisana kwandakaita nababa wapa 11 years. Vana sekuru vangu vakagadzirisa nyaya vakadzitadza. Vana sekuru vake vakagadzirisa nyaya vakadzitadza. Vadzikoma angu ngatoti hama dzake nehama dzangu vakagadzirisa nyaya vakadzitadza. Chikonzero vanga vasingagadzirisa kahwane vaigadzirisa tikanetsana kugadzirisa tikanetsana. Pekutanga pandingati baba vakanditadzira. Ndakatenga zvinhu zvangu vavapisa metresi neTV nefoni nestands. Zvapera kudaro ndakungotora mapoints ezvinhu zvavakanditira. Zvapera kudaro ndakanetsana futi nababa vavandirova vandabva nzvimbo yanga ine fomu. Zvapera kudaro baba vakazorwara vavatyoka gumbo iri. Vagara inini ndogara kushamba. Isu 2 togara kuzevu. 3 vanogara kushamba. Baba vakagara kushamba vachiita nezvekumbura vero vachifamba kumaprofita vachiita sei. Pandavati imi kunoku ndokubasa kumusha kwandogara kuruzevu. Ndokubasa mukaramba makagara ikoko kana vashandi vari kunokuka havambokwanisi kushanda mari yekukupa ikoko kuti muende kuchipatara. Vanoda kuita vachimonitwa vachikutyai futi kuti tione kuunganidza mari kuti muite sei. Kumunda kwedu kunoshandwa kunomainiwa. Tanga tine matractor 2 pataini dzodzo anga ane madriver achitoshanda. Shuwa baba vakauya kuruzevu vavagara. Ndafunga vakagara dzinenge 4 days. Vavapfuurira vaenda kwamurewa vakanga vaenda kunobatsirwa kumburawo vavakuita 5 days vari ikoko. Vabva vapa vakomana vetractor mutemo. Zvikanzi mari yamunoshanda munopa amai avo. Imimi mari yamunenge mapiwa munotora muchitenga chuma kumunda. Goridhe kumunda. Shuwa ndakadaro. Baba ndakareza mari vakaenda kuchipatara. Vandavapa ngati mari yapana chiende kuchipatara. Vakaenda kuZambia. Vavandodyirwa mari. Vakandosanganawo nadhokta ane chitsotsi. Vavadyiwa mari. Ndikati dzokai hapana chamakagarira kuZambia ko mari machini. Vakadzoka shuwa baba. Vavagara. Vandatanga futi kushanda mari. Ndichiunganidza mari ndichishanda nevanhu ndichiunganidza mari. Vakatengesa mota. Imwe mota yavanga nayo 1500. Vandavapa 17 grams, 17 and not 18 grams. Vandatengesa 18 grams dzegoridhe. Mari neyemota yabva ndaibatanzwa beta 3800. Vandatovapira muchimwe chishopu kushamba ndikati baba mari musaisa pamwe chete ise imwe apa. Kuitira kuti mari inogona kuzoita sei kurasika. Ikarasika imwe inozara. Baba vakadaro vakwira bhazi vaenda kuHarare kuti vandokwira bhazi kuenda kuZambia. Vasvika muHarare vakandifonera. Mai mwana ndarasa mari. Marasa mari. Zvikanzi 900.
pa 1000 yandaisa mhomwere shoti padonha 900 ndazotona 100 yokupedzisira. Shuwa ndakachema nokuti pavakatanga pekushanda ndakatambudzika ndiri 1 kubvira vedzinza ravo vakadzi vavo vapi vese ini ndiri ndatsvaka mari ndiri 1 ndichiona plan yekuti apa mari ndodi zvazvadai ndota sendota ndakachema vakati aini bheta ndizviuraya ndikati aiwa baba wamwana Satani murevi wenhema pandabva nemi kure inini chandoda ndechoti gumbo renyu rirapika endai kuZambia kana masvika ikoko ndoda kuzonzwa kuti mari yakwana here kana kuti haina. Baba vakasununguka kuenda kuZambia. Vasvika kuZambia sanhasi mangwana vakaenda kuLusaka vavandifonera zvikanzi zvanzi mari yakashota ne1200 but zvanzi tiri kukupa 2 days dzekutsvaga mari yokuti tione kuopareta gumbo rako. Saka ndodi baba vamwana mukunyazozoti mari yese yanga iri kunokuita ita sei ndoyamakatakura imwe ikarasika. Mai mwana mhanyai. Alright. Utaura ngombe kurwara kwawo taura mapoints kuti baba ari kuitira zvakati ndo zvandoda kuedza kutaura. Ndavati vati mhanyai ndakakwereta mari pandava papo vandorapiwa pavadzoka handiti ndakavachengeta ndiri 1 ndoda kuti munyatsonzwa pari kundirwadza kuti handichavada handiti ndakavachengeta ndiri 1 vadzoka kuZambia vanga vasingagoni kana kumuka vasingagoni kana kufamba vanga vasingagoni kana kuita sei vakaenda neshamwari yavo yakabva nayo kuZambia vavasvikira mumba mangu pandavachengeta vaiitira dhodhi pavanga vakarara ndichivageza ndichigeza ronda ndiri 1 neshamwari yavo iyoyo. Zvapera kudaro vapora baba ivava patinogara vapanga pane umwe mukadzi pandogara akazoenda mukadzi wavo ndofunga vaiti hama dzavo dzichisvika vaibva vati mai ava vasina kundichengeta chichi ndikati aiwa baba wamwana uyu mukadzi wenyu togona kukudhonzai nemitresi tokisai pamba pake mopinzwawo mumba zvatinongokuita izvozvo zvimuchengetwe nemukadzi wenyu pamwe hadi kuuya mumba mangu nokuti vakadzi vebarika. Baba vakati kana mapinhwa neurwere hwangu ndisiyei. Ndakaenderera mberi nokuvachengeta. Umwe mukadzi waiwe wechi5 obva auya vandamubvunza ndikati munodarirei murumende wedu tese vandataura zvandakakwanisa vadzokera. Baba vapora vakugona kufamba vakatanga kundita zvokuti kana pakutaura vainditaurira rafu pakupindura vaipindura rafu uwo unhu hwavo zvavo vanga vagara vachiita. Pandati baba wamwana hazvinetse kana makuda kuenda kwakadzi yenyu endai mune zvakanaka but ndaifungawo nemwoyo wangu kuti muchakwanisa kunditendawo nemuromo nebasa randakabata pamuri. Zvino hazvinei mwari ndo vanoziva endai kwakadzi venyu. Baba vakabva vatanga kuenda zvavo kwakadzi vavo vachichinjasa vavadzokera kuZambia kurevhiu yokupedzisira vavandotywaga gumbo reriyo. Pekutanga ipapo vakatondipindura kuti hauchauri kuti wakandichengeta wanga usiri mwari ini ndakachengetwa naMwari iwo hausi mwari wakandichengeta. Vakabva vandotyoka futi pavadzoka patagara kudaro ndakatanga futi kushanda ndofunga vadzoka kudaro vakambotora mabhuku ekumunda pavapa maiguru vangu kuti vashande. Maiguru vangu vakashanda zve2 weeks zvikanzi havasi kukwanisa kuzvishanda iwe ndiwajaira basa izvozvo zvindakutoshaya futi mari yekudzokera kuchipatara nokuti vakabvonze nga vadzokerwa operation. Vakatora futi mabhuku aya vachatora uchasa kuna maiguru vangu vakatora zvenoisi vakatora futi mabhuku aya vavadzosera kwandiri vakatita kutondikumbira pandamboda kuramba pandatambira zvangu mabhuku aya pandashanda pandavapa mari vavadzokera futi kuZambia kunoitwa operation. Vandodzokera kuZambia chaidyiwapo kuZambia kubvira kusauti mvura yekugeza chii zvese zvaibva mumaoko angu ini ndiri 1 pasina kana hama yavo kana kuti chii. Vadzoka kuZambia ipapa pavakandoita 2 months vari kuZambia. Vadzoka kuZambia vagara ndopavakutanga kuita mashiripiti avo. Uri kundibira kumunda kwangu ndosamba dzangu ndasingaoni dzichifamba chakazoda vakutaura zvakawanda handiti. Zvapera kudaro ndakanetsana navo musi wandakazonetsana navo vakandipa 700 kuti tenga goridhe. Pandatenga goridhe re2 days vapaita chenji ye$315 neairtime ye$5 yavakanga ndipa kutengesa. Pachawekera goridhe randakatenga papasara $300 $15 ndoyandifanira kuvadzosera neairtime yavo yanga isina kutenga. Vandavapa 300 ndikati ndasara ne$15 yenyu kana mune 100 mune change ye100 ndipei ndikupe $15 yenyu zvikanzi handina change. Pandati alright kana ndachinja ndokupai airtime yangu. Pandatora airtime ye$3 pandavapa ndikati ye$2 yacho ndazochinja ndikapiwa net1 ndikajosawo mufoni mangu. Takatukana kutukana na $2 iyo pakataurwa mashoko akasiyana pa$2 ndikati baba wamwana sei musingatendi $2 ndo yamungandisunamisira kudaro kana $15 yacho handichatokupei ya$17 muna hamutengesa uti
Hamuzi kana kuti mwana anodyei kana kuti chi ndinokuchengeta ndinokuita sei but amunganditukire $2. Zvikanzi manje uchatonyura mari yakawanda kudarika iyoyo. Uri kutondirambira $17 uchatonyura mari yakawanda kudarika iyoyo. Makwedza. Ndakupedza ndapadhuze kupedza. Nyaya iripo mama. Ndakambonyonya nditi. Isusu atikulo kurambadzana. Nhasi atikulo kurambadzana murume yati kudai. Imi murume wenyu makagadzisa munogadziswa mumwe. Kugadziriswa pamusoro changano. Kugadziriswa takamboedza. Aiwa. Makaenda kune vamwe kene. Makure kune vamwe. Andi mauya kudari kuti kudzonya yenyu. Kana mauya zvokuti achadana chiri. Kutika kuti isusu kuvanhu vamakaenda vasirima. Nhasi mauya kuvanhu chaivo vanogona kubatsirana. Nokuti tinotarisa basa ramakabata. Togotarisa isusu toona kuti basa iroro ramakaita kana muchireva chiri chokwadi. Toona kuti nhasi pamwe kupedzisira kuti makunopedza basa renyu mamati Handichada Murume. Zviripo here. Basa ramakashanda imimi hamufaniri kutendwa nemunhu wezi munhu anonyepa. Kana kureva kwamaita kana chiri chokwadi hamufaniri kutendwa nesu vanhu. Wezi tinopindwa uyu hakuna mbakanyararo. Iwe hadzi handichakudai. Unowadii. Pamusoro ichangamira. Joshua mumwe wangu achitsanangana ngati hangu munhu vanobata vachabata mawangu achitaura chokwadi. Joshua zvese zvavatsanangura kuti ndakaenda kuZambia Joshua ndakaita problem ipi ndakatitwa story definitely. Dambudziko rangu nemudzimai rakaita kuti tinetsane. Joshua zvinhu ndangobata mhosva dzachona dzavari kundikomera. Pakupisa zvinhu Joshua ndakavapa mabhuku but mudzimai wangu haana kundibudira pachina kuti mumba ane mari yake. Saka madzimai anga mene handizivi kuti pamwe kuda pamwe vanombokuta kana chichi chinoitika vanoganza kana vari kunze kwemafureni. Adzimai anga vakasvika pakutora mari yebasa vachikwerekesa shamwari dzavo vachiita chimbadzo. Ndobva zvakasvika munzeve dzangu vamwe vacho ndakapenda navo vakatodaiwa mari ndakapiwa. Ndopatakanyetsana nomudzimai saka iwe unotora mari yangu yebasa iwe chinotenga zvinhu zvawatenga izvo. Ko iwewe wanga wazowana mari ipapi? Zvoshuwa ndakatsama ndakapisa zvinhu izvozvo. Takatogara 2 years. Right, mai manje apa gore rinei ndobva ndaenda kuZambia ndadzoka. Madzimai angu wakasvika pakuudza mwa mukadzi wangu aya kunondiona. Imbe pandakabva kuZambia ndaiswa sini ndakashoterwa nemari ndofunga mari ndakatumirwa naGwendona. Amai wavo wakauya kunonditora nemota mutawuni. Ndichibva kutawuni ndakange ndichifanira kuenda kumba kwemukadzi wangu mukuru ndakamsvika asipo pamba ndakamufonera foni yake yakaramba. Ndobva ndakati in fact madzimai angu echiti wari kuzviziva ndikuita sei ndikuya ndofunga ndandina tsano namai nini nemushamwari yangu. Ndobva taenda kuti ndomaendera ndakaenda kumba but inini pakuziva chiwanhu ndaifanira kuenda kumba kwani pamaigurupa ndopaiita mari kuchikore kutamara. Madzimai aenda vakange ndisingabatani navo bhozi vaitogareko. Saka zvadaro ndofunga ndakazotengesa imwe mota. Ndabva ndapinda mumadzimai zvadakuwara unaiswa futike chitubu. Mota ndabvatengesa BTK yatengesa $1,500. Papanzi pari kuita guku rikuda kuhaya excavator. Ndobva ndati no madzimai since isu tine project yatida kuita chitorai mari mupinde mudhiri excavator. Ndobva wapinda muemei. Ndakatanga watumira $1,500 ndakazoenda nayo inini following day. Madzimai wasenza ndikati kana washanda toda kuti ona inini kuwara pandaenda ndichakwanisa sei kuenda kubasa. Maproject akanachiita pamba toda kuti apere. Ndofunga madzimai washanda ndopakazonzi iwe chitedza waunoti mukadzi wako wese auye paground tishande tireze mari yotoenda kuchipatara no fine kana. Mabiya angu akachinja mind. Zvakanzi mari iyoyo handisi tomboda kuti tonzi develope kana pamusha panapa. Inini ndipe kuno mari iyoyo ndaita sei ndeshanda. Ndofunga ndakati nyaya yebharizwa nyaya yezvinhu iyeye ndobva ndatora hama dzangu ndobva wauya kugadzisa nyaya iyeye. Ndobva ndapa mari inini wanina wangu nemuzukuru. Wapei mari. Zvakanzi ayo ina handinoda kutanga kubhadharwa zvinhu zvakapiswa. Ndoda mari yandakaita sei yandakasenza neescavator. Ndikati ko saka chii chakatanga kupisa zvinhu neescavator. Ndobva takakwesherana ipapo. Sekuru wangu wakazouya wakabva muzukuru waamai. Ndobva nditi muzukuru mari haina basa. Uri kutenda here kuti mukadzi wako mutadzi akati hongu sekuru.
ndobva ndati mari iye ndakanyudzwa ye 400 something henzi haisi kufanira kubhadharwa. Zvikanzi aiwa no problem, vandabhadhara mari iye vadhava. Sekuru wangu ndobva wafonera naambura zvikanzi nyaya itaita sei, ndo pandakapiwa samanisi nyaya yaifanira kunge yakaitwa muna machi. Saka sekuru ndobva wataura nani nana mbuya wangu kunzi nyaya itapedza handiti. Muna macho ndobva April vandabuda kuenda 7 April vandaenda kuZambia vandanoiswa simbi kuiswa Tiri. Ndobva ndaita 2 months dzangu ndiri kwekwe vandadzoka. Saka amai ava ndo wakanga vachikwanisa vandati inini madzimai mumwe nomumwe ngachiita skiri rake mubasa achireza mari yake. Mari dzerendi nandowabvunza wakadza kana munhu areza mari yake uchiminzi kana ane project yaari kuita yaari kuona kuti ikuda nekutengera vana vangu chikafu vachienda kuchikoro. Ndopa ndakazodzoka inini musi wa 28 May. Ndofunga ndakasvika kubasa ndakasvikira zvinhu zvakavhiringika. Ava madzimai ava vaitokwesherana nemadzimai makuru. Madzimai makuru vakati vabate chinhu chepabasa kana chinhu mudziyo wepamba kana tractor chaiye vaingoti mukadzi wenyaya kutirambidza. Ko vanokurambidzai sei? Ava vakaenda kana kumaketi ndofunga pandakapa mukadzi wangu mukuru eni mabhuku aitouya nechuma wachitopima wese wachitoona kuti pana atashanda 5 point. But vakabva vaisa challenge yokuti handina anondiaudita inini kana zvandiendaita ndashanda. Ndakati haudaro manje kana tichiita project ipamba. Ndofunga nyaya ndakabhadhara kuchapera. Mai manje ndobva ndati inini right 710 ndofunga kusenda kwapa $100 kina imotenga fuel but ndaicomplaina manje ndandine nyaya dzandikaenda ndanzwa ndiri kuZambia zvangu but ndakanga ichitresa nyaya dzani pamusha wangu imi zvinhu zvenyaya kufamba ndotenga fuel $700 but pamba pari kuya 9 point zviri kumbofamba sei ndimuri kuenda kubasa inini ndofunga ndaisanda kukwanisa kufamba ndobva wazienda basa kubasa zviwa kune zvandichiitinga ndikati saka pandinechitaura muna meeting ndisingaoneki ndiri kucalculata mates ndo dzandiroita chinhu chinagara nacho from 24 kusvika. Ndofunga vakazoona kuti pane maera ari kuitika kuvakomana kubasa papano zukuru wangu 2. Ndofunga zvadaro ndakakwanisa kuti inini ndobva ndavabatisa 700 mani. Ndakati ndakuenda kumunda kunorara muna mai guru. Vakandibvunza ka 2 makaenda shuwa kuna mai diyana ndikati hongu makaenda kuna mai diyana ndikati hongu zvakati vakangoti ndobva ndavapa 710 ndikati handifambe nemari usiku. Ndobva ndaenda seni ndine kwandaifanira kunoshela chibaba ndine shere ndobva ndangonya kuseseni vandasvika ndikati madzimai mabikei wozi time ndaiwa ndikati pandichacheka oil chichii zvinhu mushini zvangu kuti ndisimuke zuva rinenge chese ndichikwira zvakanzi endai munodyiwa kwamarara handakuwapikisa. Ndobva ndapamba nemiti ndobva ndamutsa tractor rangu vandadedza musikana ndobva iva ndaakashera vandaenda vandamushera pati 2 ndichidzoka vandasvika paipai pabikwa ipaipa musikana anzi hapana chabikwa ndobva ndaenda kubasa vandadzoka manheru vandasvika manheru zvikanzi chikafu hamupiwe pano ndobva ndarara nenzara vapauya muzukuru wangu uyo kubasa weyo svika ndopa ndakabvunza mwana inini kamwana kawo kafestival mwadya here zvikatapedzisira kudya patabva kuchikoro ndanyarara ndakanyatsoona kuti pamwe ihasha ende one problem kuti tikagumburisana isusu tiri 2 kanyangwe pane muenzi hatobikirwa. Ndobva ndati alright mushati umwe wacho ndobva auya akauya nestaff zvikanzi hapana chikafu chenyu pana. Ndofunga ndakatora $1 ndambona kuti ndinotenga sadza amai zvikanzi uchatokuwara nawo washandi wako kuita sei kuwabikira. Ina ndakutomboti hoko yewo na media wako ndanyarara kuseni vandaramba muembe kuseni vandamuka vanaenda kubasa chikafu vandanyima vandadzoka manheru vandanyima futi kechitunhu ndopa ndakati saka kana imimi ndiri kutobva uko ndikuuya nechikafu ndikisa mumba mondinyima chikafu panapa muri kuedza kunguruya kuti muri ani. Ndofunga changamire ndakavhurira gasi ndikati kana zvakadaro panapa tese ngatigare nenzara. Ndofunga ndavhura gasi paipai wenhu vaise ndobva wabuda paipai ava pavakaona kuti ndakuenda kukicheni unit ndopavakabvatora maklashi angu kontina zvakanzi ndakuona kuti unofamba sei. Muzukuru wanga anga aripo mandamudedza tawana ndipo simbiyo ndobva ndapiwa simbebva ndaedza kutodonzwa ichiwatera ndofunga wakatotomboda kutiza vasvika kurodhi but pandikadonzwa ndichiwatera apa gumbo rangu rakabva ratanga ita peni vandadzoka wabva watiza kuti zvawadzokera futi kurodhi kweke vandadzoka ndamutsa tractor yange isina malaizi vandaisa tochechi pamhani saka wakaona ndamutsa tractor ndakafunga kuti waenda panext door vandatsvaga kweke ndobva washaya vandadzoka ndapaka tractor paipa ndapaka pai ndofunga ndakatora pamba nebadza ndobva ndatora badza reva ndadonzwa vandapinda mumba vandaita ndarara kudaro ndakarara dhoo rakashama amai vakazoya mapasi 11 ndobva vasvika kwavhura eating murimo marara handakuvadaira ndobva wapinda mumba ndobva watora magumbezi vaisa pavheranda saka wakabata dhoo ndakafunga ndauda kundivharira ndobva ndahaka dhoo rene negumbo pandikaona kuti vari kurusima nokudonza neve vandamuka ndabata badza rangu ndatanga kudonza ndobva wakabva wati ndakunorara kwatezva
ndobva watisiya inini newana wangu namaid, ndobva waenda ini pandasara pandarara paipe kuma66 wakatosvika paipe marara zvakanaka panapa no problem, no problem. Ndobva wabuda paipe zvikanzi unokwanisa here kusana newana wangu wakutaurira maid, wadaro ndobva wabuda bva waenda. Ini handakanombomuka wazodedza musikana Tiri ndinofunga zvakaita mfunga fara nokubva ndobva wamupa maclash. Ndobva wati pandavanga muti agepi pandatora maclash ndotsvaga bike pandaenda kupolisi. Ndaenda kupolisi amai ava ndobva ndatumira wazukuru wangu ine munotarisa kuti ambuya wenyu wariko kwababa. Ndobva waenda kwatsvaga kwashaya wakupedza ndakupedza. Ndobva ndachivatumira kwaenda kumuramu wangu uyari apa. Ndobva muramu wangu bandirambira nzi hawako amai vakabuda ndofunga uri musi Friday right. Musikana wewe basa ndobva ati inini upenyu hwamunondiraramisa panapa hauspidi. Ndakati why? Ndakamusvikira akadai zvakanzi imimi ndiri baba wepambaona unoziva but amai vari panapa vari kutaura kuti ndiri kunyime chikafu sekusei mvurevugisa. Ndakati kana paiti panyaya yekumvurevugisa mwana wangu uyo akukwanisa unenge kana chichikafu iwewe murungu wako ndiye akakupinza basa pano. Ndobva ndati amai saka ndoita sei? Ndikati alright ndichaona decision. Ndobva ndaenda kuna baba vangu baba namai pandawai waudza ndozvaitika panapa. Amai vakatora kufonera mapurisa fonera kana vakadzima kaita sei. Ndobva ndavatsvaga kwatsana havapo, pandavatsvaga kwaamai havapo, pandavatsvaga kwamai guru kwatisape havapo right. Ndobva ndakati ndoita sei? Ndikati alright munhu hapo. Ndobva ndaenda kuna maid kuseni, ndakarara kumunhu kuna mai guru. Ndobva ndauya paipe kuseni ndakati right maid panapa wakapindwa basa nayo zvakanzi nazi maid ini unondizive ayo. Ndikati right fonera murungu wako auye pano nhasi umudza kuti pana mudadzingwa newaridzi wepamba kana pasina izvozvo inini kana iri problem yewana wangu handitadze kuafona. Nokuti amai ava kumashure takatomboedza kuti pane nyaya yakambonetsana kumashure ndina dombo zuvo amai vakatiza mwana ne8 months mwana achikambaira. Ndakatora mwana futi ndakamuchengetedza nomukadzi wangu mukuru ndofunga ndakaenda kwabvabiwa ndakatokumira zvoti ndinofanira kutozobhadhara maitikiro akaita. Amai ava havatsurike pakuita kwavo but zvese zvina ndakangogamushira. Saka izvezvi zvi vari kutaura kuti havachandida. Nyaya iripo ndekuti ndakaedza kuvaonesa kuti zvamuri kuita izvi hazviite. Mai, mandozvarume ndazvamukuboka nawe mashoko enyu pakutanga vadaira vakati aikundichengeta wakandichengeta wedai kana wenyika kundichengeta wakandichengeta handingambowapomera kana kuti chii izvozvi pane pandakandasiya pamusoro echangamira inini pandiri kutokana napo ndepekuti vari kuti maiguru inini ndiri mukadzi wavo vechituru. Maiguru vanotaura kuti hanzi havabvumidza kana kubata chinhu neni. Chii chandorambidza kuvabata? Injini yavari kushandisa ndindakatoitenga ivo vasipo apo vari kuZambia kubata yebasa injini ndeyemunhu wese. Aiwa mirai ndizvibvunze injini ndakaitenga ndeyebasa. Basa ranga rafanira kushaikwa injini ndikatenga basi injini ndikatsveta pabasa. Inini ndoisa dhiziri rangu maiguru vanisa dhiziri ravo ava vanisa dhiziri ravo muzukuru wedu. Saka handisi kunyatsonzosoti panira kunzi handisi kuvabvunza kuvabata ndepato pamwe tikutadza kuona ini chandaona varona tora nguva refu ndikatarisa amai varikuona mukadzi ngaramambodaro chita muna kwamunenge ndosaka ndati handishada shanje dzakanyanya kuti ndirambe kuti ndirambe murume ndopanga pachiita sei mataura kuti ivo mavanzi vamataura vaitoti ndopana kuti ndamubvunza kuenda kuti muedzawo kuti pane kumwe paanonyepereu randinyepera ndepekuti ari kutaura kuti maiguru ndinovaramidza kubata kana chimwe mashure ndezvamanhanje tikataura ini mamai mupabarika here makatenda kuti muri muonyana wakadzarwa ndichori wechituru makatenda sure ndinozvibvuma here ndotozviziva ndotozvibvuma saka ndazoita kurara kuimba iyo ndinozoite kuti kwarara ndongaji ndopane nyaya ndo mutemo wacho watitori pabarika rake anesa mutemo ndimi here kana kuti baba
mutemo unoiswa ndibaba but isusu iye ndo zvaagara anoita zvokuti kwaarara ndo kwaanodya ndo kwaanogeza. Muri pamba pani wewe? Pemurume wangu munonzi amayani maili amaya munonzi amayi machigombe sene mimi yaona yani machigombe ndiye mumongo kuti mama waye pamusha saka ndika ndine barika rangu ndini ndinakadzi wangu ashaka ndainondorarawo ndakaya kwa maini kana amaini akwanza kubikira chikafu ndodararawo ini ndini father ndio zvatogara tinoita zvokuti handitomboite zvokuti ndiritovhunduka kuti vachada kudya nokuti varara kwamene ndo zvatagara zvatinoita. amukwanisa kuita sei? handitovhunduke kuti murume achada kudya nokuti arara saka mutumbu uyo wakasvika pamba nyange wabva kwamaiguru urikumaudzoka nenzara kuti kana achita kuita kugeza ari kwamaiguru ndokwanzogara nodya masikati maruveru anodzokera ikoko. ndo zvatagara tinotoita. akapinda muchipare teerera amai isusu tinacho chipare ndiri watatu mukuru kwandiri asi ndine vatatu asi ndakuona kuti mukuru kwandiri wacho akapinda muchipare asina kudzidziswa kuti chipare chinofamba sei ko chipare chinonhoroono achingotorwa chete murume wechipare anofanira kudya chikafu chese every day ngakandireimbwa zidye saka uyu akaita nyamo wekuti vakamutrena chipare vakamutrena zvisirizi ndozvakumurana nenzara masi haafaniri kufa nenzara asi ndoda kungopedza chiti basa ramakabatana ndazvachitorwa nemumwe hatisi basa rekutamba naro ende hamutendwe nemunhu muchatendwa naMwari akasika munhu mupi naye munhu iyeye saka hakuna kwamunoenda kusvika mafa muri mese kuti basa ramakabata ihombe ndanzwa kuchero gumbo iri akaripepa wavaidaiza vaivaiwe vanani amainani namashii vangu vasingauyi sei maidaro kuchipepa mati sei maipepa chiti kuchi anga ari mumba mangu uko haikwanisa kuenda kumba unabiya ndakatomuti enda akaramba airamba chikodo chei aida kundishandisa chachanguva yakadii nyaya yakareba nau gatichivhara temu masisati gatichivhara sarudzo yapamuri uri mukadzi wechifaifa namba yakawanda aungabate gotsi kuti wanaenda mukadzi murume amutamura mupeshere shuwa baba wacho inini changamiro ndakarohwa ate zvarangu anondiziva ipapapa pakubatwa kunzi baba ini ndauya naamai angu nehadzadzi angu inini shireni pari zvino ndikwanisa kutambira ate zvarangu asipo zvinozikana mumusha number one amai musi wa19 muna neshire renyu madaidza baba renyu vagara kupi amai muno muzimbabwe hakuna mawainani mamai mupe shere murume tambira shere wakatedzera ini mupe shere pane pangu pokuti toda kushandiswa mukadzi wanga wakaseta tokuga ane vakadzi vakawanda ngaabvume because uyu mukomana akadzipo paura ndikuona zvari kuita zviratidzo rangu anoramba ari panhamo amai apa wakaita senda kuti kune vamwe vakadzi ava vakauya kuzvinhu zvashandwa kudhara vawatamukana kuti murume ari kushanda zvimwe zvinhu achisa kwavari futi ichis a privilege ari kuziva kuti ndine vakadzi vangu ende dai asina kudaroka haasi kuziva zvaari kuita anoshanda chinhu ichi achipa mukadzi achishandisa chinhu ichi achipa mukadzi now that imi mumwati munoenda makabata chinhu but life haidaro manje isikata kuzodzita nyaya idzi tokuti vakadzi ese uyai saka kuti mubude kusa chinhu mamai make up your mind zvamuda kuita hazvisi easy tendai kuti nguva yakakwanda akaita 3 days ari mamuri
tendera mwakadzi unokuidzira kuti kana unoda wakadzi wako imi wakadzitanga kuwirirana kuti barika renyu rifambe zvakanaka asawedzere nhamo chiendai kumba munodzoka kusa 19 munoamsa 19 muna baba venyu imi kana kuramba murume izvozvi mudzokera kumba kwani wazvikombe kodai marambwa nhasi mukuenda kumba kwani ndikaona mutumbi muhombe soro vanakoti kungwa zvacho dzisi takakura mamunhu anotenda kwani maramba hai mamaini anyway basa ramakapuhwa nemurume akatovasarudza pakufaifika akaititaurire secret akatoona muchenjeri uri mamuri that's why maona akaramba akati nemikwatikwati inobvunza kuti ndikuitiswa varume tinotarisa njere asi vamwe havasi kurwadziwa kasika mapedza zvese ndakuvhara dai musatora advantage kungoti mimi nokuti muchandini panouya mukuti anopisa saka iwo shamari kana zvanetsa ava kaenda ndokupa kuti hama yangu yakamirira iyo handoda number 5 hatisa kuita izvozvo ungokuye uchidzai kuti kune vamwe kunzo kwakatomiriwo imba yamuda kubuda saka nyaya yangu pairi teerera isisi nyaya yangu pairi hatisi kurambanisai ndoda kuti muone kuti machanzize kurambanisa tinawo kuti muna mundani asi toda kumba imba yenyu paunaya baba venyu kana hanzvadzi yenyu musafunga mukuva zvosiya shereni toda kugadzisa tugare zvakanaka chiendai kumba iwe vape mudonzo ipa madhonga amainini ngavakuise muhapwa ufambe mende kumba ndorudo rworwame zvimwe zvisi hazvina basa ende mogara zvakanaka aiwa zvapera kana wapedza nyaya isei ozobvunza kuti nhai mambo usimanya nondibatsisei hausi kuzotura ani wangu chienda kumba amaonderwa namangu zvokuti kana zitazviona kuti chienda kumba usia murumeka yaimubate madhonga shamwari yenyu yepedyo